Right. Et lesson yedu yanasitiku probability twaita tree diagram. But twaita tree diagram tichipindura mbvunzo uri pano. Mbvunzo uyu pane imwe video yekumashure takambopindura tichiti probability tichishanda ne probability but iri probability ye with replacement. Sanda kuverenga mbvunzo ndoutsanangura unoti a bag contains three blue balls and five yellow balls. Saka mbegi mune 8 mabhora. 3 acho ndeye blue, 5 ndeye yellow. A ball is picked at random from the bag and is not replaced, goes spawns without replacement. Then a second ball is picked from the same bag. Mamune 8 kwa nhongo rekutanga harina kudzorerwa. Saka masara 7. Kwa nhongo rechi 2 foot harina kudzorerwa. Saka in other words, chongoti mune masara 6. But tukuda panoti without replacement. Mabhora akafanana saizi nezvimwe zvose akasiyana chete kara saka aiswa muchibhegi akamixwa chibhegi chikasimudzwa mudenga zvikanzi nhonga usiri kuona imomo saka uchinhonga usingaoni what is the probability yekuti ukanhonga rekutanga ukarisa panza ukanhonga rechi2 2 abuda mubhegi aya ndeye blue ndo zvavari kubvunza saka rai tichande tipindura apa totanga tadraw chitree diagram chedu chistructure chakaita fanike ichi chistructure chakaita fanike icho chichi ndochinonzi tree diagram chichinda chichikura chichiita kunge chimutu line iro riri rekutanga rinomirira first peak iri rinomirira second peak right pana apa nekuti bb tinenge tati b nemwe b taenda pana b toenda pana b apanonzi b na y ndi b then y apa panonzi y then b apa panonzi y then y saka y nemwe y tetafamba taita mana y2 y then b b then y b b tetasvika uko tikupindura panonzi without replacement right ngachisa ima figures edu mabhora eblue e3 saka tine 3 out of 8 ese mabhora e8 tikaita 3 ne 5 saka probability of picking blue is 3 over 8. Probability of picking yellow is 5 over 8. 5 a yellow over 8 total yes. Kana kuti tikati 8 minus 3 tinowana 5 then still over 8. Madenominator anenge akafanana pa 1 chi sign chechi. Saka nenye yekuti yanzi without replacement. Ah, panoti without replacement. Y tienda kune mwe y tinodzikisa ne 1 1 panyumareta apo 5 minus 1 tinowana 4 8 minus 1 tinowana 7 saka side next y anenge adzika 1 pamusoro 1 pazasi tasubtract 1 pamusoro 1 pazasi anenge 4 over 7 5 minus 1 4 8 minus 1 7 kana tangowana this one is the other party ya chanetse tinoziva kuti denominator yeipapo ndi 7 ofuti handitati madenominator akafanana 7 minus 4 tinowana chi 3 saka pana pane pari 3 over 7 blue achienda kune mumwe blue anodzika 1 1 akafanana kana achienda ndo anodzika 1 1 so apa tinenge tana 2 over 7 kuti tichiwana the other limb yacho iyo achinetse tinongoti 7 minus 2 tovatawana 5 over 7. Saka tatopeta. That's how we do it. Tikatanga tawana blue ne yellow kwekutanga. Tienda tichidzikisa 1 1 1 1 1 1 as long as color yakafanana chete. And yellow ne yellow tinodzikisa 1 panyumarata 1 pa denominator. E blue ne blue tinodzikisa 1 panyumarata 1 pa denominator. Kana tawana pamusoro apa pachanetsi. Kana tawana pamusoro apa pachanetsi. Tawana apa. Tongo denominator minus numerator tawana zvepapa. Amenonga funga maona the way and that explain and I have. Saka ngati tarisa kuti tuparidiwa blue blue. Blue blue yedu tunoiwana kana tati 3 over 8 times 2 over 7. 3 over 8 times 2 over 7. Do not pa 2 ma blue. Saka inenge iri 3 times 2 ndiani 6. 8 times 7 ndiani 8 times 7 ndi 56. And it 8 times 6 ndi 48. Times 7 ndi 56. Saka probability of getting two blues is 6 over 56. Regarding your over 56.
2 into 6, 3, 2 into 56, anopinda ka 228. Saka probability yedu inenge iri chiye papapa inenge iri 3/28. Ndo blue and blue without replacement. Without replacement. Amshoka natachi famirana maona kutinda anichita sei. Sorry kutikapoti kangu kadiki, but I think you were able to follow. So no multiply 3/8 × 2/7 to batawana 3/28. The probability of getting 2 blue balls. Zaka siya ni pipe replacement. Panons with replacement, line dresser kwenda kuna blue nora mbataka nkufanda na anga ngori ma 3/8, 3/8, 3/8. But kana pants without replacement, chiba pani 1 blue chenda panime blue, tunu subtracta 1 pa numerator, 1 pa denominator. Then kana tangu wana 1 chi part chi side 1 each, chimechacha chanete, because tangu wati denominator minus numerator, tumata wana zere the other part. Tiro wae zwaganaka, I'm sure you've mastered the difference between solving the probabilities where the balls are replaced and probabilities where the balls are not replaced. Enjoy my videos. Atucharamba chingo kugadzirirai kuno ku Star Makers Academy.